topati ndikudaira ndabvunza direct ngati munoti munogara here mumiri waJesu munogara here muchagara here mumiri waJesu muchagara here mumiri waJesu saka zvoni kuti munhu anoti ndinogara muna Mwari unofanira it's directive kumunhu anoti ndinogara muna Jesu Kristu shoko rinoti iye munhu iyeye unofanirwa kufamba samafambiro akaita Jesu Kristu. Full stop. Chinde kumba kwenyu muchifunga kuti mafootprints andinofamba nawo ndomafambiro akaita Jesu erewa. Go and sing. Ufambe sezvakafamba Jesu Kristu kuti muwane security yaJehovha, kuti muwane security yeropa raJesu. Ende unofamba sezvakafamba Jesu. Ende munofamba sezvakafamba Jesu for your security. Amen. Amen.